iwe. Iyo tsika yako yekuisa shuga yakawanda iyo iregedza. Mama ingachondekawanda. Ndakakutaura nemazimire imazitumba haadi shuga yakawanda kudai. Unoita chirwere cheshuga hapana zvatinozokunda kuita newewe. Shuga kana kuchatwa irega. Haina basa shuga. Kona mwana? Kuzvotarisa nechikafu wani? Mama, takabva marofu mairere nguva imwe chete. Sununguka kana mwanangu. Takadatika zvino pana mai ka tizongopedzi chese. Aiwa kamwanangu. Sununguka ka. Sununguka idya kurumba mamai vako. Mukuresere mai. Aiwa idya mwanangu. Mai tabasa. Idya zvakanaka. Sununguka mwanangu. Kaka. Mama baba Junior vamuri kudaisiwa chikafu ava. Vachakunetsai baba Junior. Yara. Idya mwanangu. Baba Junior unodzipwa iwe. Ngoma makisununguka wani. Sununguka mwanangu idya. Idya cho. Zvakwana baba Junior unodzipwa. Hey Junior. Ndinowedzera chimwe chikafu. Ndinowedzera sadza kuri biko. Mama zvingoswa maperepe pachitu perepe. Chikafu chekuisa paimanja. Ndanombikira chimwe chikafu. Ndakuenda. Ndikira mama achiri kudewe. Ndinorega kuchibika chikafu chacho kadoda. Aya wabikira mwe. Okay mai. Ndisina chiro. Unoda chimwe? Ndakati kuwedzere mwanangu. Aiwa chikanda kubikira. Chinokona? Kwai chimochusira asi mune mbopana. Ndoti kuisira. That's what you call it. Somebody who don't know where you go. Go where you want. Sabe, já pela a página de mora. Que? Jogo bem com mais tudo. Ai, eu vou bicar. Algo da mais. O cara me xinga mais não. Para não corungir, para de guardar certo. Onde passar para cura porjo. Isso não é. Xinga mais precisa de muito que dizer mais roupa. Onde vai ter isso não gosta mais. Não gosta mais, não gosta. Não gosta mais. Não, mano, não dá cara, não gosta mwanangu. Ai, wame. Na tapotsa takuta. Mapotsa takuta. Ndika pedzisa tumadoroto. Kaka. Ndokupa chimwe chingwa. Chichiripo. Ndototenga. Ndotoita chekutenga. Ai, wame chichinga wao. Kasika munapedza. Ndakupedza mama. Tatedzera baba Jujala nenozvi. Aiwa regadya. Idya mwanangu idya. Amai. Idya.